yakamitiswa ani makaona kuti pabirthday ramai haina kubudikira yakamitiswa ine nhumbi ine 5 months. Ndo mashoko ake Tina achiti iye Fifi ane mimba. Asi maititi vati ivo ko nhasi ndozoita advocate wekubvisa mimba kuti zvaita seiko. Inini handina kutanga kunzi gogo nhasi. Musikana ari kutouya kuzobvisirwa. Musade kuti deraila pane zvinhu zvakanaka zviri kuda kuitika. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. So maititi in response to Ketina vati ivo ndakatanga kunzi gogo vevazukuru in my 30s. Tichichengeta nherera vana vandisingatombozive, advocating for my unwanted pregnancies, encouraging people kuti vasabvise mimba, rather keep their babies because tomorrow is not known. Ini chaiye pano my firstborn ndakakandirwa zvinhu panze nababa vake ndikamuchengeta kusvika akura 1. So chinozonditadzisa kuchengeta mimba yemwana wemwana wangu kana ndichitengera vatorwa mapambazi nemaprema. When did I start advocating for abortion? Because kwaitikei, it's always when something big and beautiful is about to happen. Panongoita imwe imbwa inongotanga kutaura nema kunenge kuri kuda kudiko kukanzurisa program here, kumisa zvinhu here. We no longer have time to come and talk about our personal lives here. The only time you will see us is when we will be celebrating what has already happened. And indeed we shall celebrate. The only stress randinaro right now is bachi rekwa Cookie Lion rinowani kwepi because ndo jazi reumai rinoenderana neni. So ndo mashoko amaititi vari kuti aiwa guys, nyaya dzemimba idzoka dei mambomira kuspreada nema motanga kucelebrate zvinhu zvisipo. Mwana ari nemunhu wake, mwana ari kutobvisirwa. Ameno kuti imini nyaya dzekunzi hanzi mai Fifi vakaviga mwana vakati ari kuenda kumacruise, mai Fifi havana kuzouya naye kubirthday party, meaning to say mwana ane zvanga achiita zvinoratidza kuti mwana ane nhumbu. Zvakauma. Mutsvene wacho ndiani? Mwana unogona kutomukudza nenzira yakanaka uchitoenda naye kuchechi uchitonamata, but children can take their own parts. Zvinozoitwa sei? But anyway, manetizens ari kuti chokwadi chemahara kana une mwana musikana sekera mudundundu. Nhasi haasi mangwana isu chaizvo takatombonzi tichavaona, but vana vatokura ende zviri kutonakidza. Maititi chengeta muzukuru kana ariko. Vamwe vakati chokwadi vanhu vanongoshuvira zvakaipa kumwana asina kana kuvatadzira. Kumitiswa hakuchashamisire. Fifi weudhani wakutoziva kuti une chibereko chinoshanda and wega nebasa rawakadzidzira mwana hautadzi kumurera. Usakwidzwe BP nevanhu vanokuvenga usina chawavatadzira hako mwana wedu. Vamwe vari kuti nyaya yekuchengeta vatorwa tainzwa uye nekutengera mapamba nemaprema zvazviri necessary here kuti mutaure zvakadaro? Munhu waMwari apo mataura zvisina wisdom mukati zvine kakurwadza kune vaimaibatsira mufunge. Regai kutevedzera mashoko evanhu kunyanya vamoziva kuti vanokurwisai, nekuti ivo vatoriwo pabasa ravo ravakatumwa naSatani wavanoshandira. Saka imise munhu anotya Mwari, sekuziva kwamunoita Mwari mune matauriro amunoitawo anoita kuti naivo Mwari vagofarawo vachikuropafadzai. Uyezve dzimweni dzenguva kuti muve zvamuri nhasi kuda kwenherera idzodzo dzamakachengeta. Asi kana Mwari vakuropafadzai havazoti ndakakupa ichi nekuti makatenga zvikwanisiro kune vaishaya. Mwari vakuitirei zvakanaka mamafeli. Mwari akunyaradzirei vose vanorwa nemi, nokuti mushoko ravo vakati ivo takasarudza kutevera nzira yavo hatinganyadziswi. Tenderai vataure kuti nyasha kana dzozadziswa vagoshaya pekuvanda. Muve nezuva rakakomborerwa. Ini hangu ndinokudisai ndava ndinoona ruoko rwaMwari muupenyu hwenyu. Congratulations kuna Fifi. Bedwe maitete musapedze nguva yenyu kupindura mapenzi anoswera kutsvaga life yemunhu instead kutsvaga mari. Siyai zvihukure zvakadaro kuita kunge asina mwana musikana. Zvimwe zvinhu sekera pasi zvichamuwana nerimwe gore. Zuva ati iye vaya vari kuti hazvina kuitwa negwara kwaro nenzira kwayo bla bla bla. The day you learn kuti you can raise and give your child the best of the best, pour yourself from an empty cup, do everything by the book, lead by example. Mwana anongomuka angoita zvake zvaanoda
vazhinji vedu tinokanganwa kuti that's your plan, not life's plan. You expect your child to follow your plan. Stop judging each other's parenting skills. Everyone is doing the best they can with the mental health they have. Tinowanzodzidzisa kuti children don't come from you, they come through you. So ndo mashoko azuva khavane ari kuti iye gaizika chatingangoita isu sevabereki ngonamatira vana vedu asi path chaiyo they will cave their own path. Apa unoona vakadzi vakuru vanzwawo nekumitiswawo vachitomitiswa dzavachembere vari pavarume wozoti hako mwana mudiki. Gaizika vanhu vakaoma. Fifi grew up too fast, felt too beautiful at a young age, and there was literally nothing the mother could have done to avoid this. Men are vultures, ready to attack. Kakuzvida stereki vanobva vanyanya kukuda iwe nekuti uri mudika uzvione kuti vakuda kukudestroya. By the time you know it zvinenge zvaendwa. In as much as we might want to blame amai, iye mwana has a part to play pa life yake. Fifi was too fast. Even picture appearances waitoona kuti pashata. Leaked videos at that age. Yui zvakatooma. Problem we think if mwanasikana akatoita nhumbu atotadza upenyu. That girl anozvishandira and is 22. Pamwe zvemarriage zvacho haatozvidewo. Akakura achona varume vaitsotsa those who are close to her. Besides, nyangwe ukaraira mugoni wepwere ndiye asinaye. Fifi was supposed to make her mom proud because she knew kuti vane ma-enemies ari kutoda musoro wavo. Nedzidzo yose yakapiwa namai vake aifanira kuvadadisawo zvisinei zvazongoitika. Asi hatanga kudaro. Ibasa redu vanasikana kunyadzisa mubereki, especially vanowaniswa zvese ivava. So aya ndo masentiments emanetizens vari kuti aiwa Fifi aita zvaanga achikwanisa kuita semwana mudiki. Asi guys, it is not our duty kuti tive tichifara kuti Fifi zvake zvamuperera. Mukomana akaramba nhumbu 5 months. Muchachila ane stress zvezvifungai kuti kuda kumanikidza kuti anzibvisa inhumbu ine 5 months kuda kuuraya mwana mhondi dzekwamurata dzatanga. Asi mbuya vachona vakagona zvavo vakatanze ndipei zvangu Fifi wacho nemuzukuru ndiningirike ndichengete. Tiyati tikuudzei naother news mumakuwa atiri kufambira neatinofambira kuti first born ine mimba yekumitiswa. Vana Brandon vari kucollege nekumabasa uko vamaituka ndeve musanganiswa. Imi venyu vakasoburisa panze zvinovamitiswa. Asina zvakanakira vana uhamboyu nemutukiro waita vane vamwewo vako vana vako takakuudza kuti siya kuchinjanisa. Nhasi wagarisa pamwana pamakumba obhina mangwana wanyengwa nazizo mangwana waenda kwana Tinashe Maposi. Zvino mwana akuburisa shaire chihure rese. Buda pa internet utaure vanhu kuti mwana wangu akamitiswa nenhumbu ine 5 months ndakamutibvisa zvikaramba ndakamudzinga ari kugara kwambuya wake ndosaka musina kumuona pa birthday. Ureda kura wakatrena, be proud of your hure, wakatrena mwana chihure. Kwa zvawakambosungisa kamukomana kaya uchiti kaburitsa manudzi. This time unosungisa ani mwana